Haleluya. Zita rangu ndinonze Apostle Miracle Prince. Ishe wokudenga. Why Ishe wokudenga? Not wapanyika ino. Nokuti amamudikanwa ukaverenga shoko la Mwari mu book ya 1 John chapter 4 pa verse 15. Iyo inoti ani nani unopupura no muromo wake kuti Jesu ndiye mwanakomana wa Mwari. Mwari unogara maari na iye muna Mwari. Amamudikanwa ukatarisa Satani wakakandirwa mukati menyika ino akabva abata ushe mukati menyika ino munova mauri iwewe muzuva ranhasi, whether unotenda muneshe Jesu Kristu kana kwete. Haleluya. Saka iwewe kuti usava mwana wake kana kuti usava mwana wenyika ino munova makabatwa ushe na Satan diablos, chingupupura ne muromo wako uine kutenda kuti Jesu ndiye mwanakomana wa Mwari. Automatically Mwari unobva auya akagara mauri uri pano panyika kudaro newe wobva wagara maari. Haleluya. Rangarira, Mwari havasi vepano panyika asi ndi Ishe wokudenga. Asi ukapupura ne muromo wako zvinoita kuti Mwari vaburuke kudenga vachizogara newe uri pano panyika, wobva wava mavari na ivo mauri asi iwewe uri pano panyika. Saka nerimwe divi unenge wava kutorarama upenyu hwekudenga asi iwewe uri pano panyika. Why? Nokuda pokuti unenge wakapupura kuti Jesu ndiye mwanakomana wa Mwari. Rangarira, kana vauya vakapinda mauri kuburikidza nokupupura kwako kuti Jesu ndiye mwanakomana wa Mwari, now kuburikidza nokutenda kwako zviri nyore kuti uzviudze kuti ndava kutorarama upenyu hwekudenga, nekuti kudenga hakuitwe zvivi, hakuitwe makuwa, hakuna kuvengana, asi kuti kune mufaro bedzi. Saka Satan diablos zvaari mwari wenyika ino kwete Ishe wokudenga. Vazhinji vedu vakapupura kuti iye ndiye Ishe unopa zvose pano panyika, vakabva vasarudza kumutevera uye nekumunamata. Automatically iye akabva apinda mavari nemi maari, nokuda pokuti makapupura nemuromo yenyu kuti iye ndiye Ishe uye mupi wepfuma pano panyika kudarika Mwari. Haleluya. Asi ukateerera shoko ra Mwari muzuva ranhasi amamudikanwa riri kuti ani nani unopupura nemuromo wake kuti Jesu ndiye mwanakomana wa Mwari. Mwari unogara maari na iye muna Mwari. Saka kupupura kwako kunoita kuti Mwari vaburuke kubva kudenga vauye kuzopinda mauri vagobva vagara newe, nokuda pokuti ivo ndi Ishe wokudenga. Asi pano panyika unofanira kuti iwewe uve mufananidzo wavo kuburikidza nokuita zvakanaka, nokuti Mwari hazvichagoni kuti vaonekwe pano panyika, asi kuti ukapupura nezvekumuka kwa Jesu uye kupupura nezvekuti Jesu ndiye mwanakomana wa Mwari, automatically Mwari vanobva vaonekwa pauri nenyika yese kuburikidza naizvozvo. Nokuti kana Mwari vari mauri newe mavari, haurarami upenyu hwepano panyika asi kuti hwekudenga. Haleluya. Say I love Jesus. Nokuti kana Mwari vari mauri unenge usingachararami upenyu hwepano panyika, upenyu hwekuchiva, upenyu hweupombwe, upenyu hwekuvengana, upenyu hwekuroyana, upenyu hwekutukana kana kutsamwirana. Haleluya. Asi kuti unenge wava kurarama upenyu hwokudenga, nokuda pokuti
unenge wakakoka Mwari kuti vauye kuzogara mukati mako newe mavari kuburikidza nokupupura mabasa akanaka. Munhu unonzi mukristu ngaaonekwe nokuita mabasa akanaka achiri pano panyika. Ku mabasa akanaka mungazowaitira kupiko nokuda pokuti hapana munhu achagara pano panyika nokusingaperi. Saka imimi kana muchiri pano panyika ratidzirai mabasa akanaka kuti Mwari vaonekwe mamuri muchipupura mabasa akanaka aJesu Kristu. Mwari vagobva vauya vakagara mukati menyu nemwi mavari. Haleluya. Mwari ngavaonekwe mukati mupenyu wenyu kuburikidza nokuita zvakanaka musingavangani. Pese paunotadzirwa regerera, pese paunoitira zvakaipa regerera, ndokuti Mwari vagoonekwa mukati mupenyu wako. Nokuti Mwari vakatiregerera zvivi zvedu, asi isusu takanga tiri vatadzi. Saka newewo ama mudikanwa, kana uchizviti uri munhu wakasarudza kugamuchira Jesu Kristu nokurarama uri mukati mavo, dzidza kuregerera, dzidza kuitira vamwe zvakanaka mukati mupenyu wako, kuti Jesu Kristu avo vawakapupura kuti vakamuka kuvakafa vagobva vaonekwa mukati mupenyu wako kuburikidza nokuita zvakanaka. Haleluya. Ropafadzwa nezita raJesu. Zita rangu ndinonzi Apostle Miracle Prince. To God be the glory. Purchase your tracks today.